Era mambo mtasa. Ndio kwa sababu dara mambo mtasa. Yes, ndio chokwadi. Ndio chokwadi. Ye mbacha batwane mo. Ndio mbacha batwane. Maradi batsiro. Maradi batsiro. Mambo mtasa. Sekarang ndio simo mkai. Yeye mfano iyaye ndimusha ndikunitsa. Leo gwere nekusarora tinekusarorwa. Nyaya yedu yakatangira pana tete. Tete aiuya kutinetsa mumusha isu tiri wana isusu wapeiti wakashaya kasiyana baba mimi. Saka nyaya yakatanga 2020 tete waiuya mumusha kuti ndikuda bonga. Yakanga yambokutaura tete yakanaka. Asi kwatiri isusu taita wana baba wariko kugatsi. Saka madima aenda kugatsi kwazi ndikuya kwamuri nini. Ndinoona baba wacho mberi padhuze. Saka takazogara pasi nevamwe kuti tete zvaramba vachinetsa toita sei sisu taita wana regatende kuna baba tigare pasina baba. Yanga 2023 takasimuka tikaenda kuHarare ndokwakuina baba tikaenda kumba kwakagara pasi naye tikataura nyaya yatete. Baba vakati zvakanaka regai tizosangane natete kumusha since holiday yasvika. Saka December wakasvika tikadzika kumusha tikasangana natete. Wakadaidzwa wakataura tete wakati nyaya yekushuwa yanga iri pakuda bonga. Pari zvinhu zvaraiti. Kati no tete mimi nyatse kutaura because baba wandiwo waripo sisu taita wana. Mimi muri kuuya kutinetsa kuno. Saka imimi kana muri zvaraiti mangwana musazosvike futi kwatiri. Kana maita dambudziko rinenge straight kuna mukoma wenyu. Isusu tozopirwa nyaya nababa. Tete wakati zvinhu zvaiti nyaya dzese dzaraiti. Kati so yatete yapera kwasara yehanda dzedu ari kurwara. Saka baba todii nedambudziko riri mumusha. Baba wakati saka mama funga kuti toita sei tikati ngatimbofambe semhuri tizwe kuti tete zviri kudii. Saka baba wakafunga shuwa takaenda kune mubatsiri. Tasvika kune mubatsiri takabatsirwa tikanzi baba wakamirira mhuri ndewapi tikati waripo. Baba akadaira kuti ndiri pana. Zvikanzi baba zvamauya panapa imini newana ava dambudziko riri kunetsa hamusi kurizivo here. Kanzi ndosaka tauya pamuri kuti mutibatsire. Kwanzi baba zvakakosha maningi kuti mukasunungura wana wari panapa zvinokubatsira iwo mangwana kana ukauya neshuga kana salt hamufari here kwazvinofadza kwaisaka sunungurai wana nemubatsiri. Baba ukati tazvizwa mubatsiri asi chikumbiriso changu chandiri kukumbirai tiri kukumbira kuti mutinamatire tifambe zvakanaka kudzokera kumabasa edu kwatinogara because isu hatigari muno kumusha tinogara kuHarare kumabasa. Satinamatire because zvatataura panapa zvinhu zvacho zvazviswa pazviri kuHarare. Saka tinamatire kuti tifambe zvakanaka. Saka mubatsiri akati inini nyaya yenyu imimi kuti ndikutaurire panapa kupedza nguva. Mubatsiri akati baba zvinhu zviri kunetsa wana avo vazokusvika kuti muuye pano hamusi kuziva here. Baba ukati ndosaka ndauya kubatsirwa. Baba sunungurai wana. Baba ukati ndazvizwa asi nyaya iripo takukumbira kune mubatsiri kuti mutibatsire kuti tione kufamba zvakanaka. Ndeva zvinhu zvacho zviri kutozwa kuti tauya pano. Saka mubatsiri akati inini handisi kukwanisa kuti ndikutaurire zvakawanda asi inini ndinoda kuti mundisimudze pano mundipe date tiende kune mwana kuHarare asi kuzwa mushe hanza dzenyu. Ndikasvika ndikainamatira inoita zvakanaka ichataura zvaichataura ndo zvamuchafanira kutevedza. Baba akati ndazvizwa chitinamatire tidini tifambe zvakanaka. Saka takabuda ipapo semhuri nababa tikadzokera kudzimba ndobva tadzokera kumabasa muHarare. Saka takazotora nguva yekudzokera kumba kwababa tikati baba mubatsiri ngachiuye. Zvikanzi ngaauye shuwa. Saka takamupa madheti mubatsiri. Mubatsiri akakundikana kuuya. Akati imimi musatange kundimanikidza kana kundipa zuva renyu mimi ramuri kuti uya. Because pane munamatangu andinoita kuti nditange ndasvika. Ndikasauya ndikangouya chiurire handidzoke zvakanaka. Saka takagara vatazosvika pakuzofonerwa nebatsiri kuti inini ndakundikana. Vatadzosera mashoko kuna baba kuti baba mubatsiri akundikana. Saka totsvaga umwe anouya kwazi handisi kuda umwe munhu ndikuda iyeye mubatsiri watakaendera. Saka takavatamira semhuri tikati todii. Saka takagara ndobva tazoti hapasina chekufamba baba mushe tidzokere kumba kwababa tigare futi pasi tizwe kuti zviri kudii. Saka ndopatakazoenda kuna baba. Baba akazosvika pakutitaura kuti hatadi kukuonai panapa because mimi makutondifosa. Saka pamba pangu hatichadi kukuonai.
Saka takabva tamira ukazi imimi maitawana ini ndikuda mukoma wenyu mukuru ndiwa ndinokwanisa kuronga naye nyaya dzemumusha imimi mozoziviswa kuti zvataronga ndezvizvi. Saka takati regai tiwape nguva. Takawapa nguva shuwa asi hapana chakafamba. Kuzodzamara takunetsana nevedu mukoma kuti imimi mukoma ndimi makatuzwa nababa kuti tinge tichironga zvinhu. Saka maapapi mukoma akati ini hasati ndazwa kuti kune zviri kufamba saka ndichazozwa kuti zvakadii. Saka ukazosangana mukoma nababa waenda kwaitawo nhamo yehama yedu vatazonzwa kuti pane patazoenda kubatsirwa. Mazoenda kubatsirwa muri mega sei? Isusu makati muchazotidzoserawo feedback kuti tifambe tese. Tikanzi ndo zvatotika but hatina zvatadini zvatabatsirwa zvatanyatsobata. Saka takabva tangogara ndopakuzorangana tiri tega tikati sezvo tanzi kumba uka usasasvikeba ndi baba wakomani ngatimbotsvaga pekuti tibatsirikane tizwe kuti zviri kufamba sei. Saka takazoenda kuMazuru kuGlendale ndokwatakazwana mubatsiri akatiudza akati zvamauya panapa Razaro ndiani? Tikati ndibaba. Kukanzi zvakanaka. Saka inini kuti ndikutaurire zvakawanda kutopedza nguva ndikuda kuti mutsvage $200 mupinde pagirazi muone zviri kukunetsai nezviri kukutambudzai newakavhiringwa munyaya dzemumusha penyu imini. Saka takaita sekudaro vatatsvaga mari vatadzoka pagirazi tikaona zvese zvatakaratidzwa tikaona. Saka zvakatinetsa kuti tidzokere kuna baba kuti baba kwatiri kuenda kukurungodzi kudiwa baba isusu tapiwa PA musasasvike kumba kwavo. Saka isusu apa tatiri kufamba namukoma. Saka tabva ipapo pagirazi takataurirwa mari yatakataurwa kuti tisimudze mubatsiri auye kumusha medu. Saka mariwo takakundikana kuti tiitsvage. Ndobva tatora futi nguva takagara tiringonetsekana urwere hwungoya mumusha wakadzi wakaroora wacho hwasi kugarisanawo zvakanaka. Saka patafunga futi rimwe zano tikati ngatitsvage mubatsiri atibatsire. Takanomumubatsire kumhondoro ndobva tidaidza kukanzi uyai kuno mpinde matare. Takaenda shuwa tikafamba zvakanaka tikabatsirwa tikadzokera namukoma wedu tatinazvo. Tadzokera kukanzi kumba uko kune zviriko zvatoda kuti tibvise imimi mukoma imini wemhuri. Saka nditendere ndiuye asi chinhu ichi tiri kutoda ropa. Saka ndikasikire ndiuye ndibvise chinhu ichocho. Takaita sekudaro takatsvaga mari yatakatsvaga tikamudeedza akauya shuwa kukabviswa chikwambo chakabviswa kumba kwamukoma wedu. Ndobva tagara mubatsiri abvazoti wakomana maita warume chaivo bozi wari wamwe waimutsa noise panyaya dzakadai so idzi. Zvinhu izvi shingai musasamire musasadzokere shure. Zvinhu izvi ndakubvisa chinhu tiri kuda tatoda kukanganisira mwana bozi paidzi panodeurwa ropa remwana piki. Saka pane zvimwe zvinhu zvasara chindipai 1.5 yekuti ndive kunopedza bvisa basa rasara iri. Saka takagara pasi semhuri kuna baba hatinozombobvira tadzoka tatangoita sefamily semumba medu. Saka zvadaro takazogara pasi tabvisa mari iyoyo kune batsire akati tabva tazowirirana kuti mari iyi hatisina papari zvino sese zvotambobvisirwa izvi. Saka zvakadiwa kumana tise musoro pamwe tonoti tozvifambisa sei tosvika sei kuna baba. Saka ndopatakazotadza kuti tiyanane zvakanaka semhuri yedu isusu pachinhu chatabviswa takubvunza mukoma kuti chinhu ichi zvafamba sei kuti chinhu ichi chiuye chikazi mubatsira ti ndakaisiwa. Saka inini hapana chandoziva. Tikati sezvo tiri muno muHarare munomu hatina zvinhu zvatokwanisa kuti tiite. Tikada kuti tifambise nyaya idzi tinopedzisira takumaongo emapurisa. Isusu takakurira kumusha tine kwatinoziva kwatinoendesa nyaya. Saka ndopatakazoya muno mudare ramambo Mutasa tikati regai tive tibatsirwe sezvo kwatiri kuenda kwacho kurudiwa baba hasi kukwanisa kubatikira kuti tinge tikuisa musoro pavo. Saka ndo nyaya yatiunzwa muno mudare ramambo Mutasa kuti tibatsirikane tiri pamwe semhuri. Saka kuonana kwataitoko tiri kutotenda mambo kuti maita basa matisanganisa kozi kuonana kwacho kuri kutonetsa. Ukaita nhamo vanhu havasi kukwanisa kuzotomirana kuti vamhoresane zvakanaka vari kutizana. Saka kutobatanidzwa kwamatotiita uku ndatenda. Tete angari panyaya iyi haana kuuya. Vari kurwara wese hapana. Tete nemuzukuru havako. Baba variko.
mubatsire vanhu ndizvo zvinoziva mugadzire kuti vanogare zvakanaka zvokuti ndikakuadhiwa kana zvakutakurana chinhu woziva mungaramba munongosvika ukomana kwakugarira ikumba saka pana zvakaita ndamuda kubatsirwa kumba kudzokeke kugarike ndozviriimportant saka tazwaona kuti vanonyaya kuti makambowirirana kubva mazokonana ndingati takawirirana yese kutaura kwaita kuti tisangane kuharare nemunhu iyeye haana kuzouya fusho asina kuuya awa waiuya wati so violent zvekuti waitoda zvekutorwisa kazhinji wanyanya kuda kurwisa mukoma wowe ndiwangari against naye maningi ndiwanyanya kuuya wakanangana naye kuda kurwisana naye munhu iye haana kuzouya tipe nhamba dzemunhu uya tipe mukoma saiye munhu mukuru akonekta nemunhu iyeye ozomubatai nekuti wamuwenyu ari kwamutari tokubatai kuti chiuya tisangane kumba wangouya hapana kana appointment havana kubatana nemunhu uya ari kupi munhu uya ati ndiri kuuya ati ndiri munzira kusvika wazoti hachagoni kuuya wava munzira uchidzoka kudzimba dzavo yava violence yega yega iyi nyaya yekuti hapana chiri kunese zvi zvinongowanikwa kumafilimi zviri kwenyu hazvisi kwano ini nditaurire zviri kwenyu ndokutaurirewo zviri kwano kwangu inini mwana wangu musikana she's now over 40 asati aroorwa it's my own problem yangu ndega nemhuri yangu inini ndiri kufamba what is the problem haasi kuroorwa musikana handisi kuziva kuti chinhu zvezvemunhu ndakafamba naye mumaprofita akawanda tikatumirwa wakawanda wamwe zvikangoramba iraibama mati ngezvemumhuri zvekuti asaroorwa handingazivi ndikazviri kungonesa mwana amungambotazi ngezvemhuri munoisa sakaroorwa ngezvemhuri munhu asakaroorwa taungoti nezvemhuri handisi kubuda kamwe asi tikuenda kubatsirwa macho handisi kubuda kana wakomana wacho wasumuka akoma chizvaandingazvika because chinoitika munhu adini chii zvakawanda chinoti musikana adiwe nevanhu zvakawanda umwe anodirwa kudaka umwe anodirwa chimiro chake umwe anodirwa tsika dzake umwe anodirwa mukoma wake chete umwe anodirwa mutadzi yake umwe anodirwa baba wake chete kuti ndinozo ndakaroora mwana wapresident izvozvo asi pakurambwa mai umwe anonambirwa chii kushata umwe anonambirwa chii urafu umwe anonambirwa mai wake unotaurisa umwe anonambirwa baba wake ibhinya ani saka pane zvese zvanotaura izvi wenyu uri pano hapana pandingagona kutari pakati because handisi kubuda ini chandisina kudaka pano ndechekuti imi hamuti kusaroorwa kwemwana yu ngezvemusha mukangoti chete ndezvemumusha it means pane zvamunoziva hapana zvandinoziva ndosaka musei muri ndezvemumusha asi kuroorwa zvemwana ndiri kufamba naye mandikufamba naye maikwanisa kutaura chete pamune zvekuti mwana haana kuti mwana wangu asati aroorwa zvotopera asi madii ezvemumusha imadika zvemumusha zvinji aitikane makamboenda here nevana kwamakamboenda kuchida kubatsira hapana kwatakamboenda kwamakati vanorwarana vanotozvizwa zvatataura vana vatina matirei izvo handizivi toka zvinhu kuti umwe angari kundea kwatakaenda kunhiri kunonzi kueastern highlands uko kunonzi kumavhenji kuno munzara ndisikaukeki ndiye ataiti mudhara iwozouya kuharare ndiye asina kuzouya iye mudhara iyo
asizve ndopamunozivi makati azi tina matirei aizoanichazivi zvinhu zvakaitika kwao nenguva kuti zvakaitika zvakaitaaade nguva akuti ndiyongoti ndakataura kuti tina maziretende kuti ndikuti saka makanga ndakazvinzwa here bambo ndikati ukanganwa banja tomboichizinzwa saka nyaya baba iri kundoti vana vanosvekeridzika vari kumusha mune mapondo ekuti vakomana havasi kugara nevakadzi vasikana havasi kuroorwa vana vari kupenga vawanda zvizvi saka the reason why vana vangu vati baba ngatifamba kwakuri kuchada kugadzisa zvinizvi saka nyaya inenge iri kunetsa pandekuti munenge makambotanga zvakanaka chakaitika menoti chii chakaitika muhamatanga kuvhirika because kana makambotanga muchiti ngatifambise mhuri chakazokonzera kuti mutange kuda kufamba hwanga chii nyaya iripo ndeyekuti iwo patakaenda waitarisira kuti pane chanzwa maererano nezvangu inini handiti mazvinhu zvino patakazoenda hapana chawakamuzwa anything to do neniba zvadaro tikatora kuti munhu ngaauye kuharare kune musikana iye wangu asiri kunzwa zvakanaka tione tiri pamwe chete nomunhu wendi asina kuzouya zvekuti takadzingwa pamba nditauri nyaya iyo ukapa munhu piya ipamba unopa court order unopa order wakasevwa neorder yekuti hatiti handiri kuona pamba pamwe zvakaitika ndezvekuti wakasvika ndikugeza mota chira kubuda kuenda kuhospital zvazviri kuma-4 kwaivhurwa 4 to 6 kuhospital ikoko saka ndikati wakomana nyaya dzenyu dzamuri kuinga panapa ndoziva kuti munenge muri kuuya muri violent vachimirira mukoma wanga uyo vari wadikoido mukoma pasinawo zvikanzi oita nezi ari kubvei ndikati aiwa kumanzwa muri kuita inini pamba hapana aripo inini ndiri kubuda kuenda kuhospital unonomwe wangu saka please handisida kusiya munhu mumba budai munosara muri panze handiti mazvinhu ndobva ndawasara vari panze vachipenga kumirira mukoma uyo ari kupi tira kumuona ndobva ndaenda inini kuenda kuhospital ndikazodzoka musikana wangu uyo ane dambudziko rataurwa iroti adzoka kubva kuchechi kwaanoenda tikanzi avakomana wangu vari pano ndasvika kuti vanhu vati tiri kudzoka ndikati ahorai ndobva wazodzoka wazoonana namukoma wangu iri noise yega iri bata wabata rega kusvika sei waningina vari kukana namutoa handisi kuziva kuti mukoma pane zvaunazvo iri nyaya yangu varina wasiya kuti mimi zvenyu zvekuzwa zviya hamuna zvaamuna mukoma pane zvaunazvo garai pasi mugara mukoma ndiye unodetsera navapukeri hakunetsana varikunetsa hazi nyaya uyo kunetsera iwe mukuru ida kunyana mudhara ndimashinga mukati hanzi nimutaurai nani namudhara mutaure nyaya saka pesi panopada kuti padzipa pafambi zvinonzi ngatimbe ini handirambi inoine but vane forcing vanozoita manje yekuti zvinhu hazvisi kufamba nenzira yavari kuita ivo vada kufosa ivo nzira yavo ivo okay nzira yavo kufosa ndeipi kuti vanoenda vane muroi wavo kudhara kwavanenge vachienda saka vanenge vaida kutonongedza kuti iwewe ofisi zvinofanira kunge zvichitiita kuti ngatifambe tese tofamba tese tonzwa kuti tiri kunzi dii zotaura munhu wese aripo achizvinzwa kuti zviri kunzi kudai kana ndimhiri kana ndimhiri saka vakaenda kuseri wanonzwa zvavari kunzwa wouya woti iwewe imi munohezekamo kufamba imi mega ndababva pasina wamo ini nhango hapana pandakambofamba zvekuti nyaya yekutaura ndikuona madhezi aya nyaya yateterisi yaya yekuti makati ngatinde kune mudhara uyo kuna mai vaya inyaya tete kudhara iyoyo tete wakutaurwa vayavayudaboni vaya ndobva vamufanira kuti chimboya timbonzwawa tinzoti nyaya yetudechi kuti nyaya yemumhuri yekutaura zvimwe yakazi ndei nyaya yacho pane chakabatika zvatakambonzwa izvo makabva unosiya mari mahara
hakuna mari yakabata Unobva musina zvemaza. angati postori vakangoenda kuti kamwe hapana nyaya takabata iyi amini pamwe pane ndakangani wangu amini Akazi ine nyaya tete yebonde. nyaya yatete dzaki dzakareba mati hatidi kurebesa nhingi. Tete uyu vakakarorwa mapostori ndiye anga mukadzi wekutanga pakazoita wechipiri. Wechipiri iyeyuyu akashaya akasiya mwana musikana akasara akarerwa nani natete wedu ava kusvika aroorwe. Zvinenge ndopa zviri kunangana ipapapo kuti isi ndinhingi wari kutorwisa ava vari kuda bondo vanenge vanonzi ani mukadzi mudiki wamukwambo ava. Ndo zvinenge nekuti ndiye ane mwana akachengetwa natete wedu. Iri mubvunzo wangu wamwari kuti tete chaibva auya kumba chisapuresha kuti kuda bondo. Zvazvamboita sei? Ndo mweya wacho uri kubva kwavani. Haangangowika kwamuti kuda bondo. Pasina chaitika. Chakamboitika ukazotanga kutsvaga bondo chii? Saka tiroadibazvira handingaanzi Ndosaka mwana ndozichika. Sai tete wenyu anga adita. Aitipindurawo zvatoke. Kuti tizive kuti sei ari kuda bondo. Chanyanya kuitika nenyaya bondo chii? Makazompa here bondo? hatina kumba. Saka muruti mimi kusamuka kwamakaita bondo ndo kwakukonzera kuti vana vasaroorwe. Ndo zvauri kubviriza iwo ndo zvauri kufunda. Semi baba. Muri kuiona sei? Kuti kutizve tete haana kupiwa bondo. Handizvo? Imimi newakomana ava zvavari kutaura. Imimi sababa makaiona sei? Tete wenyu unoda bondo. Tete zvakaitika ndezvekuti hatingi tiyezako vanhu vanoenda afuyezako takasangana patakasangana panhamo namukwambo tikati mukwambo zvanaka tiri pano tese uya pano tinzwe vana sekuru kwakabva mai watonzi wanga waripo wese uya mukwambo tigare pasi tinzwe nyaya yako iri kunetsa mukadzi wako kuti uruda chii uruda bondo. Akauya mukwambo akagara tikati mukwambo taura tinzwe nyaya yerutaurwa nebondwe nemukadzi wako uri kuiziva kuranze he tiri kuiziva tiri pamwe chete nemukadzi wangu ndiri kuda bondo. Tikati bondo racho rinobva kuna ani rechii riri kumirirei? Daidza mukadzi wako auye pano tiri pano tese tibva taipedza nyaya yacho. Akaenda mukwambo kuenda kusvika nanhasi Haana kuzouya nemukadzi. haana kuzombouya pana nanhasi. Handiti mbambazera watoene wana waroorwa nekuroorwa. Asi ini chataura anokumbira bondo ndiani? Izvo zvitotinetsawo kana nesu. Because anokumbira bondo ndiani? Machiwawa. Zvino apa nditete saka zvitotinetsa hatizivi. Hai hatomboziva kana nesu kuti tingaswere dhorodhe hatikana hatitomboziva kuti tingaitangirawo pavatizi. Ende mukakumbirwa Iwa diki diki kwaenda. mukakumbirwa bondo. Mazuva ano hakusisina bondo. Wangaswera kukumbira ichii mazuva ano hakusisina. Because chanzozvisa kuti nyaya yekuti ibondo iri kuda kugara kuti tete akagara zvakanaka here kana kuti ibondo iri kuda kukavha samu. Tinofunga kuti mukwambo uyu pane zvaanoziva etilisi pane mukadzi wake akafa namba 2 kana kuti tete wenyu nemurume wane chekuita nekufa kwamaini. Something like that ndo zvataifunga zvinhu zvacho. Gara pasi iwe chamasora gara iwe pasi iwe panyaya yekuitaura mamude mambo kauya kuti mutibatsire nekutipa mubatsiri vanotibatsira since baba vatoripo ivava vatangobatsirwa tichemesa kozi kumashure uku pane pandapoti CMB cha tete wakatombomwa mushonga tete iwawapo
ndikasvika ndini pamba ipapo shuwa watomwa mushonga wemoyo anzi wedhibhe wabatsira wakaita right before izvozvozvo tabva ipapo after ipapo tabva ipapo hauna kutaura kuti zizere kumwa dhibhi yakaita yanga iri yebondo iro ndopatakazochigara pasi tikati aiwa munhu uyu tete uyu ari kuramba ari kutinetsa kwatiri iwewo nehanzvadzi yako achiri mupenyu enda kumba kwake unotaura izvozvo kwanzi handisi kudaba hano mwana wehanzvadzi yangu haanopenga handimudiba ndoda wenyu mimi wakomana imimi mune wasikana chizoeka kuti nyaya iyi inyatsobuda pachena haibudi pachena tete asi saka nanhasi kunhasi kuti kuti tokupai mubatsiro tete pasina hatitari tete kuti nyaya yenyu ibude pachena igadziswe iruda tete musikana rudii ari kurwara baba imimi mese yobva yabuda because munokwanisa kushamisira kuti musikana ari kurwara pamwe ndokuchabudira nyaya dzenyu dzese kuti chiri kurwarisa musikana chii saka kana tete aine chekuita nenyaya idzi ndipo zvino kana ari kugara kana kuti pakati penyu vakomana because mazuva ano vanhu havachatemberi for the love of money munhu amungoita zvese zvese handizvo munokwanisa kushamisika pakati penyu paine ari kubatwa imi wadiki pano unokwanisa kutobatwa apa wakashaisha maoko ake asi wakanyarara vakushandisa age manje kuti kana wandochembera hako hwamuroi which is not right. Isi turi sungatiende pane dambudziko because imi mataura kuti muzoite zvese zvamunoita izvo nyaya yakatangira pana tete kuti izosvikayo kukwese kuzoti makutoingana imimi chakuti muzotoingana namukoma wenyu inyaya yani yatete muri kuedza kuda kutsvaga kuti tete inyaya yake iyi irumba kwake asi muri kuona kuti tete urumba kwake utohema zaizvozvi fried egg izvozvi so utomwa tea fried egg but imi muri papi muri pana ende utokobva tete kana ari kuuya hauyi ega anouya nemurume wake because mudhiri rikaitika beneficiary murume wake saka munomusiya sei kunze kweikesha unodaudhawa tete murume wacho wese tikuwa iri kana yadaro tokupaizvi tokupabatsira pano because ndikuona kuti mese umwe naumwe uri kuenda kwake mudhara namukoma wakabatanawo kuenda kaona kamudhara kawo kasina zvakakakuridza handiti mudhara ari egawo anombopotawo akadai iwewe nevamwe wako mungoenda kumhondoro handiti mapedza mungoenda watasva muri kupotawo akadai kuenda saka nyaya yenyu ka haibudi mukaita zvamuri kuita haidii haibudi itai kuti mese munge muri chii muripo saka I think izvozvo izva ndichallenge yetakuti takupinda muna November so hatina matareka muna November is from Friday ato November saka hatitona matare saka tiita kuzitadare first week of December mambotokumbirawo tazoti mangwana kune koti nemusi wechipiri saka zvikwanisike kuti tikwane panopa mazuva remangwana nerechipiri zvare tagadzirisa but ndikutinira mazuva acho mairiyo tete nemurume mumema wakati wari padhuze wari paona ichitaura ina wakumana mateka wanokutaurei watuku saka panopandakambotisendika takazototi timhanye tizopinde munyaya dzakadai svezvo mainini anova mukadzi wababa ndiye mhai akati akandiapoinda inini natete vanzi iwe zvauri kuita zvakusi kupengaba natete zvauri kuti ndida bondo fambai nababa wenyu achiri mupenyu akadzimara afo hamuzogoni kuzvigadzirisa ngazviro izvi ndimhai ngungu akatava mashoko iyaya vakati mhaiyo isusutirare saka mhai gauyo mhai akati wakumana zvamauya panapa imi musasadzokera kudzimba dzimba rarai panapa mumukira nababa uyu mupinde mekupinda ari mupuwo baba uyu tikati aiwa tauya nemotikari tinodzokera tangosika kudzimba tisina kudinga tisina kuoneka wakadzima
Saka patakadzokera kumba makusanoti tipinde mwari mpaka tasvika mapato yasheche. Chakakosha izvi kupedza nyaya yafambira mukadzi unokanzoriyo. Unosvika kuona kuti chakaiswa muoma rinenge rino riripo. Kuti wosiya nyaya yekuto kudzoka Harare nekuti hatina kusuma mama iyi. Atakambogara tiri Wamai ngawazive kuti muri muhondo. chokwadi. Iwo kuti wazofara nevana vavo munenge mapedza kumberi. They must know that. Saka imi muchita sei chikiriki kuenda panzira motaura muona kuti vanokwanisa kuita sei so that they accommodate you mangwana. I'm still working because you don't know. Sorry, one thing. Yes. Vanzi vari kwahondi vongo vari kwahondi asi tete ava kwavari kwacho unonzi kupfuura sagambe kuenda mene kwavari kuenda kwatangwe no kuti hakuna kana network kana chii vanogona kuita dambudziko rekuti vanogona kuratanga Mira aí, cara. Puxa vaga. kupfuura mene kukwidza kwanoenda unozifana unokuziva here kunonzi kuipoti kwamagadzira there's something like that varikuti mangwani kuti umwe wabata nekuuya mangwani imimi yekuti achasvika mundiani achauye sei wapwerewa ndiwo wachaziva kuti tete uri kuuya sei. Handiri zvataura baba wakwazi mungokuziva kuna tete mungomutora uri pamurara mungogona pamutora kungotoreka zvakanaka chironga inyaya yenyu zvataura chakamiri ngomutora padhuze apa. orit unotoreka paikona pane samoni uya padhuze zita riani tichitaura mazita Chris Mugai ndatida kutaura kuti pakuti kumutora unokwanisa kuramba apana pane samoni yekuti pamenda padaklika ubva kunyorera samoni rekutoti uri kudiwa kumoroka nemurume wacho muibveko namhai namai ade saka motora naklika panza zvakamira sei. Next. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, tete.